Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makadiwa Simba. Tiripo Yesu amenu parise Sekuru Tasvu pa. Sekuru Tasvu pakanaka na kuti Zimbabwe. Anditika. Ayo pakanaka. Sekuru Tasvu pakanaka. Anditika. Ndoti muti taurise umchana semuna anenge achiradzo kuti Simba apora. Wozi ndakona mutsauko wezora ndakatanga kutaura nizora nhasi. Anditika. Ndira kuti mutitange kunditaura mai Simba kubva musi wamakasvika wandakakutorai kuna 4th Simba achirwara. Muchisvika makasotanga kunzi china Sekuru uye makatanga kubatsirwa sei muchitsanangura kuzosvika pazuva ranhasi. Ndakatombira kunzwa kwamuri. Alright. Ndinotenda mukoma Robert. Kubva musi watakabva kwaMutare muchititora kuna 4th. Tichiona Simba rashi achirwara. Pamakatitora tikasvika kumba kwenyu mukati interview tese nababa wa Simba rashi. Tikauya Simba rashi akanga asingagoni kufamba. Zvinhu zvainetsa kuti Simba rashi afambe. Mukati interview mukatitakura kusvika tasvika pano paSekuru Tasvu. Takasvika pano Sekuru Tasvu wasiku asakanga wataura nevazukuru vavo vaanoshanda navo pano. Kuti patinenge tasvika isusu imimi ndi makanga mataura namukoma Robert. Patinenge tasvika isusu Simba agone kubatsirwa. Zveshuwa patakasvika na Simba achidzika mota step yaaifamba nayo kubva patakabva pana 4th achipinda mota nestep patakapinda pagate akufamba yakanga yatosiyana. Akanga akugona kutosimudza makumbo. Kutonyatsa kuona kuti nzvimbo yatasvika haasati arapiwa mwana. Asi zvinhu zvatotanga kuita sei kutochinja. Akabatsirwa akapuwa mishonga yakapuwa yekurapiwa tichimirira Sekuru nokuti kwanga ari musi wechipiri tichimirira Sekuru chitatu chacho kuti vauye. Akapiwa mishonga yakapuwa nezvese zvaakabatsirwa nazvo. Asi inini mwoyo mangu ndaitongoti kutosvika kwataita panapa chero ndisati naona Sekuru Tasvu kutosvika kwandaita panamba 7 muna Anderson Road kuMeboreni. Simba rashi ndokutopora kwake. Zvese zvaitika kumashure zvakatosara ikoko kwamarangi kubocha kwangonya. Ndakabvuma kuti mishonga yatopuwa zvese zvatodini zvatonaka ipapo. Yeshua takarara usiku hwacho. Akapuwa mushonga wokumwa wokuisa muporiji mumwe wokumwa. Akanga asingagoni kudya Simba rashi. Akadya ipapo usiku hwacho ihwohwo haana kurara apuwa mushonga muporiji kwakudya poriji rake. Zvekuma 8 akatanga kumhanya kusvika zvekuti akapedza row 1 retishu nerimwe rechi2 rakatosara padiki. Aina baba akachiperekedzwa kutoilet. Zvekuti Simba rashi akanga ne 1 week asingaendi kutoilet. Wiki rese rakakwana kuti liziye kuti mwana ari kuenda toilet papasina. Chaingoita kukumbira bucket oita wait. Zvisingaiti pamwe pacho mukanonoka kumupa bucket yaitongowerera ari paari. Usiku hwacho wakagona kufamba achienda kutoilet na baba vake achimubatsira achidzoka. Kusvika mangwana chikuchiedza achimuka. Ndakatongoona kuti Simba rashi zvinhu zvese zvatoita sei zvatochinja. Kwakumupa futi poriji kwakudya. Sekuru Tasvu pawakasvika achisvika pastage achidaidzira kubvunza Simba rashi kuti pane mukomana akabva kubocha uko kwamarangi. Ndoda kumuona anonzi Simba rashi. Akatofamba akanga akarara paakarara. Asi ndakaona kuti Simba rashi akagona kumuka ega. Kwakutanga kufamba kunyatsa kusvika pavharanda panenge paina Sekuru wazukuru wakatenderedza vharanda rese. Kwakusvika pana Sekuru kwakutambirwa na Sekuru zvakanaka. Kwakubatsirwa ari pekutangira pavharanda. Kwanyatsa kuona kuti Joshua zvinhu zvese pana Simba rashi zvatoita sei zvitowedzera kutochinja. Zvandakanga ndisati ndakutota sati Simba rashi sekumboterwa kwanoita nemamwe maprofita Simba rashi asina mazuva Simba wakutofa. Ndangogara chingoti pamwe Simba nongogona muka akaita sei akafa kandi kangobatwa nehope ndikapatika. Ndatotarisa kuti Simba rashi mupenyu here. Asi ndapanapa bva musi wakatanga kuonekwa naSekuru ndakanga ndisingachatarisi kuti Simba rashi anofa. Asi akanga akutokumbira kudya zvaanga asingasoiti. Sekuru Tasvu wakabatsira Simba rashi zvokuti handigoni kuzvitenda. Kwese kwandaienda dai kwakuti ndaiziya kuti kwese kwandaienda uko kwainga kwakobatsirwa asi kwakusika kubus stop.
kwakakurungobatsirwa zvenguva iyoyo 2 minutes ndichingobva ipapo dambudziko ndinaro. Kubva musi ndakatanga kubatsirwa dambudziko rakapera. Ndakatanga kurara hope dzekuti ndiri kuita sei nditori panzvimbo kutorara nge ndiri kumba kumuka kwaedza. Simba rashe akatengerwa zvekudya nasekuru tashu akatengerwa nehembe nepizza 10 piece akapuwa 100 US saka ndakotengerwa. Moyo wangu ukafara zvekuti Simba rashe ari kutodya izvi. Izvi ndo zvakutodyawo izvi ndada kutotasira mariro chete pamba pamba. Ndakanga ndakungowaradza chingoti nguwa ameno Mwari pandaitawo ndadini nini ndambozama asi ndakanga ndangomirira nguwa nekuti ndakanga ndisina pasarudzo yekuti zvishanaka kuti ndandangoti zvatopera pana Simba. Shaya dzese dzakanga dzakangooma idzi dzakapinda mukati madziso acheneruka mukati pekuti makumbo ake aitonhora kutoroti kwese kuka kwakutokwira kutoita ropa richaita sei richafambi maoko ake ese akanga achena zvekuti pamba ndambo ndikamutarisa kudai ndaibuda misodzi ndamboti asi Mwari kusvika rini nenguva ndatambura nemwana zvimwe zvandatorwa mavhidhiyo zvandandisingatorwi zvaimboitika tingori tega zvimwe zviri kuonekwa nevanhu saka ndiri kusvika rini ndichitambura sezvizvi asi ndasvika pano pasekuru tashu. Aiwa sekuru tashuka taimboita zvekunzwa chiri pamwe zvimwe vanhu vanotengera kuti vanhu vanobhadharwa kuti uite sei ubude paredhiyo kana paTV masocial media kuti anobatsira asi kwete ini pachangu inini nditori testimony pana Simba rashe. Simba rashe arapwa pasekuru tashu tagara 3 weeks dzese dzatagara. Simba rashe arapwa zvadandisingatarisi achitengerwa zvekudya zvisingaitirwa muvarwere achichengetwa rumu yake ega yekuti anogona kurara zvakanaka zvisina chaindoomera. Ndinotenda vanhu veZimbabwe ruzhinji rwese wakagona kundibatsira neshoko chairo mari yega handiyaibatsira asi mashoko ekundinyaradza kuti misodzi yangu irege kubuda nguva yese. Ndinozvitenda nhasi Simba rashe mupenyu ari kuita zvese anotoenda kotenga hupfu kuti vamwe varwere vadyewo pano pasekuru tashu kumashops kumebhoreno nemuriwo ipapapa kufamba haachatozorori shamwari dzese dzinouya wese wangu yangoti Simba rashe shamwari dzake anenge ari kutongofamba zvandandisingachatarisiri kuti zvichaitika pana Simba rashe. Mukoma Robert makandibatsira handigoni hangu kukutendai musazoitira ini ndega mai vaSimba rashe kuti nemhuri yangu asi wese rambai muine mwoyo wakadaro. Ndinozvitenda zvikuru handigoni kuti ndinotenda sei asi pana Simba rashe ndotoona upenyu hwaSimba rashe kuti dai ndakatadza kutaura nemi pafoni muchizondisvitsawo kuna sekuru tashu pandiri nhasi panapa panamba 7 meboreni panamba 7 ndizvoka number 7 Anderson Road. Ndasingazivi kuti ndaizorarama sei nekuti wanonga wakanga watone list yekuti Simba rashe aifana kufa. Mukoma wake Bilotera kotera muningina wake Neva kubva kwatera Rastiboni mukomana nashe ndobva ndasara ndinosikana 2 wakomana wese waita sei vaparara. Simba rashe ndiaida tongovhura musangano zvekuti panapa pandiri nhasi ndizeti matare anobhadharwa sei chii chiri kuitika pandiri hapana changu chandakabvisa mari. Ndinotenda nekubatsirwa kuti Simba rashe ave mutano kusvika nhasi. Muripo panapa sekutaura kwamaita mamboti tinombonzwa nevamwe vachitaura uye tichimbofunga kuti pasekuru tashu vanhu vanoitwa zvekutenga kubuda pamaTV vaita zvii zvamakaonawo muri panapa. Mukoma Robert panapa pari kuuya varwere vakasiyana siyana izvozvi kune vanhu vakawandisa vari kuuya tiri kuona Simba rashe achipona. Waona Simba rashe zveshe waiteera kwese kwataienda kwese wachiona vanhu vari kuuya pano vamwe vanopenga vamwe vasingagoni kufamba vari kubudirwa nengozi vamwe vane zvironda makumbo kuti ikenza kuti chizvikumbo zvakaora kuti gumbo remunhu rinoora nyama kudai aneta nekuchekwa mamwe mapatsi achinamirwa asi pano pasekuru tashu vanhu vari kurapiwa zvandiri kuona nemadziso angu kwete kunzwa nekuti panapa ndagara dza 3 weeks. Wakarombesiwa wasingadi vakaromba wachida wada kurega zvinhu zvekutambudza vamwe unobatsirwa nasekuru tashu kunzwisisa kwako nekubvuma kwako kuti hauchazvida unosarenda ende vanokunzwisisa. Vanhu vari kutambura
vanhu vari kuuya vakawandisa zvekuti inochitadza kuziva kuti ko Sekuru Tasvu vakanga varipiko nguva yesei tazotanga kuvaziva nhasi. Dai vakanga takavaziva kare kare pamwe panguva ineika titori pane imwe nzvimbo yakahamheno takatobudirira zvimwe zvinhu zvekuti asi Satani akatora hake nguva yesei. Ndakuchitotenda Mwari totangira ipapa patari ipapa. Petari ipapa totangira papi? Ipapa tichienda mberi. Handiti. Saka muchigara panapa ukama hwenyu naambuya Tasvu wanga wakamira sei? Ndinoda kutenda. Mukadzi wagogo Tasvu handina kana one day yakanditi mai wasimba rashe mashaisha apa. Mai wasimba rashe apa manzi madai. Haana zuva rekutaura neni chakaipa. Wakatoti ndikutengerei bhutsu chaidzo ndikashaya saizi. Simba rashe akatotengerwa dzake. Mai simba rashe chamusina chese taurirai mukomana anoshanda apa anokupai chimari yekutenga. Zveshuwa mari yechingwa. Tatoti mukoma magirazi tokumbira mari yei yechingwa. Chasimba rashe mazoe asimba rashe apera. Mapotatoes asimba rashe apera. Mazai apera. Zvakanzi naSekuru Tasvu anofanira kudya. Ndiwo waitenga. Zvekuti haya Mwarika ngamuchengeta ke mukazoende rudo haasitira ini ndega. Vanhu vakawandisa vari kubatsirwa mwana wese namablankets. Wamwe chekutonyesa kuona kuti munhu weko ane nhamo yekuti amene tikwari kubva kumborarama sei. Asi wese vanhu vakatanidza. Chikafu sadza tinobikirwa tichidya tese pamwe chete. Tichitodyawo nenyama. Zvisingati kuba kune kwese kwataienda. Pekurara pakanaka, kugeza zvese zvakanaka, hapana chetiri kubhadhara kunzi ichi. Kumwe kwese kunorapiwa hakurapiwi maha, unorapwa nemari yako. Asi chekudya hapadi, hapana unozvionera. Kugeza unotoona kuti wazvionera watsvaga mvura waita sei. Asi panapa zvinhu zvese ayo 100%. Kusaidi kwangu hangu ndichiona nezviri kuitwa nevanhu. Aiwa zvese ndinozvitenda. Handiti. Zvese ndinozvitenda. Ndinoziva kuti kune imwe mhuri yeZimbabwe yakakubatsiraiwo mai Simba. Sekutaura kwamaita vamwe vakakubatsirai nemunamato, vamwe vakakubatsiraiwo zvichida nemari yekufambisa, vamwe vakakubatsiraiwo nezvimwe zvisingagonekana kutaurika. Mungati chii kumhuri yeZimbabwe? Chokwadi ndinoti kumhuri yeZimbabwe ndinokutendai nerudo rwenyu. Musaitira inini mai vasimba rashe kubatsira simba rashe uchete. Asi pese pamunenge manzwa dambudziko muine chekubatsira nacho. Chekubatsira haisi mari chete. Mashoko anodzora, anovaka. Chekudya chinobatsira. Rambai makadaro. Tisimudzirane tichibatsirana. Kuti vana vedu vadika vagone kukopawo zvakanaka. Kuti uri murombo, dzidza kuita open zvinhu zvako. Zvinorema pazvorwadza kuita open unobatsirwa. Ndinotenda ruzhinji rweZimbabwe. Vari kunze kwenyika dzese kwavari. Ndinozvitenda. Kuti ndisvike pano ruzhinji rweZimbabwe. Handitika. Kune vamwe ndinoziva kuti vanogona kunge vachiona programu pari zvino. Chakaita kuti imimi neni tizosangana ndechekuti kune vanhu vakawanda vakanditumirawo message. Vamwe vakatondifonera vachiti fonerai mai Simba. Kusanganisirawo bhururu wangu baba Tasvu vekukaranganda TV. Vakati fonerai mai Simba. Vane dambudziko riri kunoku asi tiri kufungidzira kuti munhu anogona kuvabatsira ndiSekuru Tasvu. Vanhu ivava kusanganisira baba Tasvu ndakavati hazvigoni kuti ndifonere mai Simba. Zvakandiremera. Ndinovafonera ndichiti handimazviona. Ndingafonera ndichiti ndanzwa kuti muri mune dambudziko handi munorapa. Hazviiti. Handiti. Ndosaka ndakazoti kune vanhu vaindifonera kusanganisira baba Tasvu. Ipa mai Simba nhamba dzangu. Vaite se vandifonere ivo. Izvi tinenge tichiitira kuti zvive nenhoroondo pasi. Handiti. Tichibvisawo futi kanyaya yekuti vanhu vanenge vatengwa kana kuti Sekuru Tasvu ndo vanotsvaka vanhu. Handiti mazvona. Imimi nechido chenyu nokunzwa mazamuna munenge mapiwa nevanhu. Mukazoyawo kwatiri kuti mukoma ndine dambudziko rakadai zvinotirerukira. Ndosaka pai mandifonera ndakati awo mai Simba itai zvekutumira iri message. Makanditumira message no ndine dambudziko rakadai so rikufamba rakadai so. Ndopatakatanga kutaura ndakati amirai ndozotaura naSekuru. Ndobva ndataura naSekuru ndakati no Sekuru agamuchira dambudziko renyu chiuyai. Makatonditi hamuna mari yebhasi. Mukatoti handina mari yebhasi kana ndataga mari yebhasi ndozoita sei ndozouya. Saka ndiri kuitirawo zvakare kune vamwe vanenge vachiona kuti Sekuru Tasvu kusanganisira neni hatitsvage vanhu vane matambudziko.
nekuti zvinhu mabasa asekuru Tasvu azara kwese kwese. Kana uine dambudziko iwo ndiwo unotanga kuti tasi kutouya ende kuuya kwako zvakare zvinoratidza kuti wave nechivimbo chekuti nditasi ndinopora handiti mazvona. Ndosaka paipa pakambo takati Simba uyai uyai ndifonerei inini nevamwe vandaitaura kuitira kuti zive nenhoroondo iyoyi kuti aiwa ini ndindakatasi ndakazovafunda uyewo zvakare tinge tichitira kuti mangwana acho zvichida nekuda kwaMwari pamwe munhu azopora. Saka padzi pekundituka ini kuti kwawakandiendesa kuizvo zvangu zvakaramba kuma indienda kuti wakauya wega wani handitika. Saka Simba mazuva anasi aiwa Simba mazuva anaya zvese unoita Simba uyo aenda anogara panamai apo tambokutsvaga isusu saka kushaya akuita sei mazuva Simba ari kutamba ngoma nasekuru Tasvu pavharanda zvese kunotambira kuti sekuru Tasvu achisvika anoenda kwawatambira kusingadiwi vamwe vanhu vakuti vanhu munenge makamira uko asi Simba rashe anenge aripo achitamba nasekuru Tasvu achipuhwa netsvimbo zvese achiita sei achiita. Simba rashe ndinotenda sekuru Tasvu wakavarapa Simba rashe pasina kuti ndine chandinotiba ichi. Simba rashe akarapwa vakati rakareka kugeza anongozviitira zvinhu zvake. Ndoti ndizura achiti mama hembe dzangu ndakatora dzimwe dzangaisa mubhegi t-shirt neshoti akati masiya trouser ndikati aiwa wakugona kuwacha iwe ndakutokupa nedzangu saka vakamupa nhasi kwazofuma kuiwe ndazogeza mablankets anofuka vamwe varwere veipana vanongouya vasina mablankets saka pandamuka ndichiwacha mablankets aya ndichinhongerera ese ndichiti ndipei ndiite sei ndiwache ndaona wedha yacho kuti aiite sei haiiti asi hembe dziye anatombodziwacha ndatongochengeta sketi yangu nehembe dzake dziri pai dziri mumbo handitika no but right mukoma Simba tasvika kapanapa takanzi Simba mheno kwaenda mebhori neakutokuziyeka taurisai mukoma Simba home makarara mota asi muri kunzwa seiwo nezvakataurwa naamai nemagariro amuri kuita panapa mukoma Simba zvese ndizvo chaizvo hapana chandinoshora ende ndozvitenda ende ndokutendai zvikuru nasekuru akakwanisa kundibatsira ende ndingadai ndisi mupenyu mhuri yangu ingadai ichitambura ichidaidzira kuti mwana wangu kuti azosvike kuzi akura aizongodai zveza baba kwakafa isati asaguru but andozvitenda sekuru nerudo rwavo ndemukoma Robert murambe mune rudo rwavo azvirambe zvakadaro Mwari akuchengetei akuwedzere mazuva mazhinji ekurarama panyika. Tinotenda. Ndanzwa amai vachitaura kuti pane dzimwe dzenguva dzavaiti kuti vakakutarisa isu vaitongoti zvakataurwa nemaprofita kana nekwavaimbofambawo kuti Simba rache hasisina mazuva. Dzimwe dzenguva vachitaura kuti zvino Mwari ndichasvika rini ndakatarisa mwanakomana wangu aine marwadzo akadai so. Kuna mai venyu pazuva ranhasi nepavafamba nemi ndakambonzwa pai muchitotaura mukoma Simba tichitaura amai vaSimba kuti kana ndisingakanganisi nepandichiri kuziva vabereki vangu ndofunga vabudisa mari inosvika kuma 6,000 vachiedza kuita se kukufambirai kuti mubatsirike. Pazuva ranhasi mashoko amuda kutaura kuna mai venyu ndeyekuti chii? Ndinovatenda zvikuru nekuti dai vasipo kana dai ndandirinderera hapana aikwanisa kundibatsira kwangove kufa zvakadaro. Saka ndinovatenda mai angu navo vangu zvikuru. Mwari ngavachengete awedzere mazuva mazhinji panyika yekurarama. Handina hangu zvandinokwanisa kutenda nacho but mazuva angu ndinovatenda. Muchachemeiko mukoma Simba? Isusu atopora right ne andazvati ndaane nzara mama 2 minutes lunch box yako yemapotatoes ndatobika kare makuseni nemazai yako wabva asvika batanga kunhonga mazai odya mapotatoes amboyiwa hafu umbotsvetwa apa zvari mumota mamboyiwa hafu ari mumota mukwaro pekuti vanenge angozwa nzara aita sei otongodya hake. Handiti mai muri kuona mukoma Simba machemera muri kuti ndo ai wanga uri upenyu hwamai venyu manje upenyu hwekuti orwadziwa kuti zvino mwana wangu ndiita sei aita akatanga kudziwa kana kubuda furo somukoma Robert ka handiti ndaingoswera ndakaita zvandakaita iye akararapa ndakadai ndakarindira
achibuda furo richipfupa so tora madrying towel uchiisa kudai ona iri arichaiti wobvisa woisa rimwe wobvisa akatanga kudzowa kudai pane mumwe musi wandaiti ndakanga ndarwadziwa zvakanyanya pamwoyo wangu ndakutoita zvekuti ngozi yanditoitira zvehasha kuti sei uchitambudza pamba panapa iwe ndakabvuma kuti gara kapa mwana wangu anditi uende koripwa wandibvunza kuti kondoenda kwauraya ani yabuda kwayanga yabuda kumaprofita ndikati aiwa usaende kwauraya ndikakuti ndauraya ndini ndatoita sei nini ndatokutuma ndini ndatouraya neni akati ndoenda kwazukuru ndikati wazukuru ndo wakakuuraya here wazukuru wapi kwakuti vana vana tete vakasofadza tonherera handiti ndikati aiwa uko uyendewo hapana anovamirira vana ivavo chigara apa usvike pakuripwa sondoronoya uri koripwa ndisingatozivi kuti baba mukuru havasi kuda koripwa uri kutomirira nguva yasimba rashe yekuita sei yekutoti afe nekuti kana kwese kwataenda rengo ramangozi dare ramangozi pamberi apa mwana ari kurwara baba mukuru achingosvika wangotaura zvavanotaura tongodzidzokai kwaiva kuenda kukuhaya mota yekuti kana fertilizer chadzo ndakadziendesa zvandakanga ndahora ndakadzibhadhara mari yemota yekuhaya mota yaramba kukanaka kwakutaura naye kuti ona dhiraivha iwe mari hatidini hatina yakakwana si tira kuperekedzwa nemwana mwana haagoni kufamba kwakutora fertilizer kwamupa nemwe mari na anonzi T1 DJ T1 murume waya mukoma Robert Tafumanei ndinomutenda zvikuru aititakura nemota yake tisina mari yatomupa kuti takura haya mota kusvika pabheze but baba wacho aifamba kwamubereka ochinjana nabhiri tosvika kwamushunji tabva kwamushunji totakura nemota kusvika pabheze DJ T1 uyo tichikachi aibva titakura kubva pabheze kusvika kwamambo marangi nekubva kwamambo marangi afite kudzokepi pabheze pamwe pacho yaona zvakatonyanya vaingoti baba mukuru akada kungoita nharo tiri kudai yaibva yatobuda zvekuti simba rashe achatogoni kufamba kana kuti ngozi yayo ikangobuda zvatowesi daitoperekedzwa kusvika pamba pasina chatemba kuti hatisitorera nemari takutadza zaiti saka kutochidii nemwana ndinomutenda aramba aine rudo kwete kuita ini ndega aine rudo irworwo chokwadi ndinoziva kuti inini kana ndisingakanganisi ndinoziva kuti first day ratakapinda mudare tateguru Tasvu vasvika vakatauraiwo nemashoko avo vachiti zviri pana simba rashe ndoda kuzvipedza chokwadi havana kutaura zvimwe zvinhu asi vakataura kuti zviri pana simba rashe izvi ndoda kuzvipedza ndipe mazuva chete chokwadi kana takagara pazuva ranhasi tingati mashoko yazadziswa aiwa zvazadziswa zvachose kugara kwangu panapaka handitokuverengesa kunge ndagara 3 weeks handina basa nazvo ngoti kumba uko mazuva andakagara ndisina chandaita ndichingofamba chienda kumaprofita uko neuko nezvikwereti nezvimwe zvimbadzwa chaibuda kuti padini pasina ndiri panapa pasekuru Tasvu ndakagarisika ndinofuma kutobikira simba rashe poriji rinedowe rinotengwa nasekuru Tasvu simba rashe ari kupora saka ndinozvitenda zvese zvekuti ndagara panapa mawikisi mangani hazvina kana basa izvo handitozvioni ngekuti simba rashe aita sewi apora handinogarira mahara handitika ya tinoti kune kwamakafamba kungave kumapostori kana kungave kudzin'anga vakabatsira simba rashe tinozvigamuchira chiti zvakabatsira panguva iyoyo zvichida angadai akaparara nguva iyoyo simba rashe asataita se asangana nasekuru Tasvu tinoda kuvatendawo nechikamu chavakaita se chavakaitawo ichocho hongu munhu haazogona zvese zvichida vakatobvisawo tumwewo tunhu twakazoita kuti simba rashe paakazosvikawo kuna sekuru vachisikuita se vachisimudzirawo naipapo tiri kuita kuti vamwe vakazoda kuti ndiende kwakatobva kuti simba akaendawo kwakatadza kupona handiti mumwe munhu zvimwe azozvigona zvese mumwe haatombozvigona asi anogona kunge aita se aedza unogona kuzi ndone rimwe dambudziko rakoka iwe uchidhauta kuti simba rashe akaenda uku obva ngosvika obva usikopona zvakare saka tinoziva kuti vanhu vakawanda vane zvipo zvakasiyana siyana asi toda kuvatendawo nenguva yavakaita se yavakaita zvi simba rashe kumwe reZimbabwe yakabatana namai panguva yawakange usingatoziva kuti chii chiri kuitika mashoko auda kuvataurirawo pazuva ranhasi ndeyekuti chii ini ndinoitenda zvikuru nekuti dai isina kupa maadvise ini ndingadai ndakaparara ende dai isina kubatsira mai angu nekuti wakwanise kusvikawo nini nzvimbo yenyu ndingadai ndakaparara saka ndinoitenda ngavasaitire chitega asi ngavaitire
munhu wese ende Mwari ngavaropafadze. Handiti tinotenda amai Simba tomboti zvishoma kunyaya baba mukuru natete masvika pano sekuru vati ndoda kupedza zviri pana Simba Rashe. Ndinoziva kuti vakazokubatsirai takatarisana nekuti baba mukuru natete vauye pano vakawanda kunyanya mhuri yeZimbabwe vanga vachingotumira mameseji nyaya yababa mukuru neyatete yapapi, asi sekuru vaiti ini ndoda kutanga ndapedza dambudziko riri pana Simba, asi pane zvaitika kumashure uko. Mungatsanangura here kuti sekuru vaikubatsirai sei nevavarire kuti baba mukuru vauye uye nepatasvika pasi vananhasi? Ndinotenda naizvozvo sekuru Tasvu vakatanga kurapa chironda Simba Rashe chironda wasati wabata dombo iri watezvara natete watezvara Neva Kandenga tete Joyce Kandenga sene mekuti mutenda ngekwana amwene Charles uyu sene mekuti mutenda ngekwa mai yababa Ndikandenga wasati wabata vakanzi vauye vakaramba baba Simba Rashe vakatumwa vakaramba uye vakaudzoka kunoku. Saka izvezvo ndakati sekuru Tasvu akati chivaregai nimbotange kurapa Simba Rashe. Simba Rashe akapora tozotangira papi ipapo. Ende zvese ndakazvinzwisisa izvozvo hazvina kunyanya kundidya moyo, ndakatongoti aiwa ndichitongona everyday Simba Rashe achitonetsa kudya zvekuti pazuva kana ka6 anenge arikoti gare bvabvunza kuti mama chikafu changu ndongobika ndorongedza bhegi ndoisa pakona ndo panenge ndakangorara nechibhegi achisvika ndotomba chekuita sei chekudya ipapo. Sekuru Tasvu akati Simba Rashe tamurapa apora ava varamba kuuya taida kuti tibatsirane zvakanaka. Handiti zvese zviri pana Simba Rashe ndaa kuchidzosa ipi kuvaridzi vazvo nekuti ngozi handipo peyakaitwa pana Simba Rashe. Kana vasati vasvika ipapo ndinovimba vakatotuma baba vaSimba vadzoka vakazopa shoko kuna sekuru kuti varamba. Baba vaSimba vakazodzokera zvakare kudare ramambo vachibatsirwa nasekuru. Pataure ipapo kuti pakafamba sei? Patakadzoka kudare natezvara varamba baba nabamukuru Charles natete Joyce baba vaSimba vakatopiwa mota. Takabva ndotenda sekuru Tasvu takabva pano kuno kuHarare panumber 7 Anderson Road kusvika kubocha kwaMarange uko nemota. Takapiwa mota yekufamba nayo kuenda nekudzoka. Mota yepano zvese vachiita vega nemadhiraivha wawayo muwairi vari vana sekuru futi anobatsirana nasekuru Tasvu. Taenda kudare takasvika iri Sandi baba mukuru vakauya takasvika kudziri kuma2 tikarara paMarange pagrowth point pa10 of yekuenda kwamambo tikarara kwaedza kwanyasa kuti bva tachifamba kuendepi kwamambo Marange bvetagara nguva ana bamukuru vakazouya tikazopinda dare redu isu rakanonoka. Asimba vakasvika katona Simba Rashe akaita sei akagara. Makaenda naye Simba takapinda naye kudare apa akanga ane t-shirt yake yakanga apiwa nasekuru Tasvu pana nagogo Tasvu asi sekuru ndigogo apfeka t-shirt yake yaikwa gogo ikwa sekuru Tasvu wakutosimuka kufamba kuenda kutoilet vanhu vakatongomutarisa kuti ndiye Simba Rashe uya here ndiye mukomana wekugwesha aritofamba sezvizvi. Akadzoka akagara pasi akafamba kudarika nepapa akagara baba mukuru wake nevanasikana vavo 2 Baibiti naTaraka. Akadzoka akavapeta takagara tikazodaidzirwa kuti tipinde mudare. Patakapinda mudare mapurisa mambo Marange chaiwo vakamutadza kumuziva kuti ndiye Simba Rashe igwesha. Akatopinda achitofamba zvakanaka kwatosvika kwakugara pacheya. Baba wake bva wagara pabhenchi semunhu ane nyaya namukoma wake vakatarisana namambo vagara pabhenchi paya ava baba mukuru vakuita sei wakuchitaura. Baba vaSimba Rashe vakangonzi baba mukuru akati mambo zvinhu zvangu mambo akabvunza kuti mombe yangu iri kupi. Akati mombe haisati yauya basi yanzi yakadzoka kubhoyera kuna baba kwendakapiwa mombe. Mambo akati ko iri kuya rini mombe iyoyo? Zvikanzi mombe iri kuuya ndofunga mai manje ndiri kutera. Mambo akati ndokupa 3 days mombe ndiri kuida panapa kureva kuti Monday chipiri chitatu mombe yaifanira yadzokepi. Joshua wakabva wangotaurirana baba Simba Rashe akati mabvuma zvataura mukoma kwese kumashure kumukoma wangu wakumbira kangani vachingokumbira muchingowabvumira koine kusaidi kwangu mangonzwa kuti kwakadii. Zvikanzi aiwa hatisati anzwa ikoko asi toda kuti uyu aine kutoita sei abhadhare mombe yangu tiri muzoende kunoripa.
ini ndakabva ndangoti ndeka baba waSimba Rashe akati aiwa ini ndika mukoma awa vachimirira mombe yekuti vanouya ngatiende kuHarare kwaSekuru Tasvu tiende nemwana mukoma ndakanzi vanodiwa asi vari kuramba baba mukuru akati ikoko handiendi ndombotanga ndagadzirisa zvepano tiri mudare ndapedza zvemuno ndozodini ndozouya plus Billy mukoma waSimba akabva ati baba mukuru ndokuperekedzai izvozvi tichibva pano padare totokrosa kuenda Bwera ndangosvika pamafararikwa tobira sawe kutoenda paGwamata kutosvika pamba baba mukuru akati kwete zvinhu zvangu ndoita ndega nenzira yangu andiri kufamba nayo inini Billy akati mwana achirwara moto nenzira yamuri kufamba nayo zvakanaka banyarara baba chakati oraiti mukoma ngatichiende tese akati aiwa hazviiti kuti tiende tese ikoko ndiri kufamba nenzira yandiri kufamba nayo baba chakati zvakanaka mambo chandakuitaka ini ndakumborapisa mwana wangu mukoma wangu awo chero dheti raunenge wazopa hawo redare kana gore rinouya kana rini wasasava pezvokwamhanyisa vangoite zvauri kuita nekuti chindato nenguva yakareba handishandi ndangogara kwandiri kuwana mari handina saka ini ndakungoti ndiite sei ndidzoke kuHarare nemwana aite sei arapwe mambo akati mwana wacho aripi zvikanzi akagara pabhenji akati ndiye mukomana wacho uyu vanhu vambari makatoseka kazi ndiye apanga akapfeka t-shirt yani yagogo Tasvu yabva nayo pano tikangowirirana tikadini hedu tikabuda asi papasana chanyasa kuwirirana ipapo wakubuda baba mukuru vakazotaurwa navo nevazukuru vaSekuru Tasvu tabuda mudare kuti vanogona vakabvuma kuti vanouya kunoku kana vasina mari yebhazi vanopiwa mari yebhazi kutumirwa kana kuti vanoenda kutorwa nemota sarudzo yakainge yayavo kana kuti vanoti Sekuru Tasvu vadhiraivha waendepi kubocha kwavari vabatsirwe variko vakatopana nemafoni nhamba zvese zvakanaka asi petakabva ikoko chakazoita bamukuru hapadini hapana mari musi weSaturday manheru ndo pandakaudzwa futi zvadza kumapasti 7 zvikanzi baba mukuru watuma Charles Mutenda watuma mwana asikana wavo tanaka pamba pedu kuti enda taurire Billy kuti hanzi mangwana kudare ndakobhadhara mombe yani yamambo ini ndakanga ndiri saka taura namai yako yekupi kudare ndikati zvakanaka Billy iwe usaende kudare iwe usaende kudare ba zvatakuita isusu ka tiri kurapisa Simba ndakuchifonera mupurisa wamambo Marangi nditaure naye kuti isusu Simba ari kurapwa dare rataudzwa usiku huno kuti tichagoni kuita sei ba kuuya chero zvamunenge maronga ikoko koronga muchiita sei muchingoita henyu isusu tiri kuno kuSimba Rashe ari kurapwa kuuya ndiri kuya sikwete izvozvo ndirumirira Simba Rashe kurapwa kwake kana apora tichaita sei touya tozotangira ipapo apa kanzi mambo Marangi ati ndataura saizvozvo mambo Marangi ati aiwa kuti muti Charles Mutenda auye kuHarare kuna Sekuru Tasvu hazviiti dai mauya kunoku ngoti nyaya iri kwaMarangi kunoku tapedzera nyaya kunoku yekuti muende koripa kwana Jonathan Nduna kuChipinge tiri kunoku kwaMarangi ndikati zvese izvozvo zviri right asi kugara kwese kwandaita naSimba Rashe asingarapiwi zvaitongomirira zuva rekufa kwaSimba Rashe ndichikumborapisa mwana ndazoya kumba tozotangira kupi ipapo tozonzwa kuti zvakamira sei ndakawasiya wakaita saka marimwe zura tete wayo akabva azosenda futi meseji kuti zvamaikaita zvekuenda kuHarare hazviiti chidzokai kunoku titaurirane tete ave kubatwa panguzi yakabatwa pekutanga mwana wakambondisendera meseji achiti inini mai vaSimba Rashe akaonana neni anda kundirova nekuti ndatuma Simba Rashe uyo ndiri kupa madhiragi ekuti avarova vangu vasingati Simba anorwara waiti mwana wangu ndiri kupa madhiragi uye ngozi ndeyangu ini ndindakazviita nababa wake nekuti mwana wedu aite sei arware saka takungopomera vanhu takungopomera hama saka katakasangana ine anda kuita sei kundirova ndakangomuti zvaunenge wangofunga kuita ndakamupindura pafoni zvaungofunga kuita tanenge tasangana wotongoita sei oita nekuti Simba Rashe ndewekwamutenda muzukuru wekwamutenda ari kwakadenga mai wako muzukuru wekwamutenda ari kwakadenga iwewe une kumusha kwakaberekwa kwadziwa inini nekumusha kwangu kwahondo saka kana hondo yako neinini haisiri yaSimba Rashe natete wake iwana munhu wani iropa rimwe chete haanozondipindura futi ipapo bangoguma haanozondisendera futi meseji
saka izvozvizvi wandiudza kuti tiende koripa ngozi. Pavakakutumira meseji vachiti zvamakaita zvekuti muende kuHarare makavapindura muchiti chii? Ndakati kuHarare ka ndakatokorapisa mwana kwasekuru Tasvu ndokwandakati mwana wangu unopona. Saka mwana wangu akutofamba zvitori right nekuti anga aine dambudziko mumba ndini ndandiri paground. Imi hapana chamaiona uye maitaura zvisizvo zvaiitika. Zvinhu zvese pazvaita pakutanga mukoma Robert ka ndakanga ndisingavengi hama dzababa waSimba Rashe. Ndaizvinzwisisa kuti Joshua munhu anozviita zvimwe nekuda mari yakawanda. Ndasinganzwi mwoyo wangu kuwawenga ndaitoda kutogara nawo ndichitosvika pakutouraya mbudzi yekuti tidye nyama takaungana semhuri. Mbudzi yangu yemudanga tobika sadza todya semhuri ngatifambe handiti nyambisirwa zvandiri kutoita izvozvo zvoka warubva utoratidza kuita zvinhu zvavo zvese kahwani otoziva kuti tafamba so ukatabva kubatsirwa kuti totopinda neapa mazviona pakandakazonyesa kuti aiwa vanhu hatisi pamwepo ba ndakutonzwa kutoti vanhu aka ndomboitira chakaipa pakwanga kuti Simba Rashe anofanira kusungwa nababa ake haisi ngozi kunyepera koisa nezvandiri kuona everyday zvandiri kusangana nazvo everyday dai zvakanga zvakanaka mukoma Robert wakabvuma kare tisinombobuda pese pamasocial media takatongoenda koripa semhuri handiti takatorigadzira zvinhu zvedu zvemusha takaita kuziva pasocial media kuda rubatsiro nekuti zvakanga zvandiremera kunyatsa kuona kuti vanhu vacho vandiri kushanda navo vasoda kunzwisisa zvawakaita kuti tibatsirane zvese urongoti ngezvangu saka zvangu izvozvo zvondo zvandakuisa pachena kuti ndibatsirwe nerwendo rweZimbabwe. Handiti makazo apa mwana mamtiti baba mukuru vakazotuma mwana kuti auye muuye miminde kudare vanoripa musha varida kunoripa pamambo kandi vada kunoripa kumusha kwengozi. Mwana akati iwo wati mombe kwamambo yaenda saka tabva kwamambo tochiuya kumba toshanda tozoronga sei kwete kuti ndaana zvese zvakafana kungoti mombe yamambo marange yaenda ka wochizoona kuti tozoronga sei taapamba nezvengozi zvengozi. Saka baba mukuru muchienda kudaro vari kubvuma here mhosva yavo yengozi kuti zvechokwadi ndakaponda munhu kana kuti vari kungobhadhara sekutaurwa kwamambo asi ivo vachiramba? Baba mukuru havasi kubuda pachena havasi kubvuma vari kuti kwatinenge tafamba kwese kwekuendeka waibvuma ubatiwa ipapo ozopedza taakwamambo woti ndiri kungoitawo hangu asi handina chandakaita sei okoti maoko angu akachena ndina chandakadi notochitaziva saka murume uyu kwatiri kubva kwese kuti tiri kufamba achibatiwa zvazviri taakwamambo bati ndakungoitawo hangu nekuti pane pawakazobvuma pauya umwe muprofita futi tabva kwamambo takafamba usiku hwese takaita engeri sande yeusiku hwese kufuma kwemandi takarara tichitenderera maprofita nen'anga usiku hwese mangwana acho tabva tikasvika pambo papafonerwa futi umwe muprofita akauya vari 3 baba mukuru ngozi ye ikabuda pana Simba Rashe yange isingachabudi singachaoni pekugara nyama yeSimba Rashe yange ingarwadziwa zvakanyanya bhaya akira bva yabuda bva yataura baba mukuru akanziita matenda nda wakabvuma wakabhadhira $10 nejongo akati ndabvuma kukura kwandaenda ndichiuraya Simba Rashe uyu usasauraya Simba Rashe ndakukupa ropa iri rehuku ndichimbogadzirisa zvinhu zvani zvako taakwamambo kuya izvaizvibvuma akakumba village yese yakazazara taakwamambo ongoti kungoitawo hangu. Koma musingapamberi mapurisa amambo aripo mapurisa amambo aripo vachitonyora maminutes ese vachinyora kwamambo kwacho mapurisa amambo akaverenga kuti maminutes kwese kwataita sei kwataifamba wangopedza kuti maminutes averengwa wangoti hai ndikungobvuma hangu kuti zviite sei zvidarike. Saka tete vakati uyai kuno tigare pasi tigadzirise zvinhu tichiite semhuri vakuchida manje kuchibatana nemi semhuri. Simba Rashe apora kuroti pane zvaakuita sei pane zvimwe zviri kuitika zvisingadi kutaurika asi hapana kubatana semhuri ini wangu mwana atopora hapana ndiri kuwenga kana ndoda kuita noizi naye kana kuti ini ndokutongozvigarira pamba pangu akadya matunduru ndiye ngaanzwe ugugu kwete kuti nditambudzike nezvakaitwa newangu. Sekuru Tasvu wakanga wabvuma kuti ngawauye tibatsirane kuti mwana apore uye zviri mumusha zvese zvigadziswe zviite sei zvinake
asi iwo vakaomesa mwoyo wavo. Handitika. Ndicho zvakare chinangwa chasekuru pamatare ese avanoita. Chinangwa chasekuru Tasvu ndechekuti mukauya even uri munhu mumwe chete wazonotora hama dzavo, shuviro yavo nechinangwa chavo ndechekuti vanenge kuti semhuri muzobva mabatana, matambudziko aita se apera. Sekuru Tasvu kana vakazhinji vachiti huyai kuno, hongu panoudzwa pane nyaya dzekuroyana idzi, pane kakushatirwa nekuita sei, nyange zvinhu zvichibviswa, nyange zvichiita sei, asi shuviro yavo nepekupedzisira ndepekuti imi semhuri munobatana muchienda mberi, kana muchiregererana muchiita se muchiregererana, zvokuti baba mukuru natete vangadai vakazvinzwisisa tingadai tiri pane chimwe chikamu, pane chimwe chikamu. Asi zvisinei izvo zvaakumberi izvo tinozvisiyira kuna sekuru Tasvu. Patichapinda mudare ravo sekutaura kwavakaita vachiti Simba ndichaonekana naye, ndopavachatiudza nekuudzawo ruzhinji rweZimbabwe kuti Simba apora, danho rataakutora tichienda kumberi nderakadai so maererano nengozi iyoyo. Ndokunge kana vachida kuramba vachifambisa nechikamu ichocho, kana vachiti ndindagumira panapa pabasa rangu, tinenge tichingonzwa kubva kwavari. Toziva kuti ruzhinji rweZimbabwe rwavazvitumira mameseji ako Charles naJoyce vapapi, isu hapana zvatinokwanisa kuita, uye zvakare hati imimi maisimba hamungamhanyirire sekuru pamberi, ngavauye chete, ngavauye chete. Izvo nemafambisiro ebasa tinozvisiya mumaoko asekuru. Sekutaura kwavakaita pazai rekutanga kuti Simba ndoda kumurapa, makagara pano makanyarara, nhasi Simba ari kusekerera. Taakuchimirira chikamu chechipiri kuti ava varamba kuuya, sekuru toita sei, tonzwa kubva kuna sekuru. Ndofunga pavachataura ipapo ruzhinji rweZimbabwe vachapiwa ansa yavakatarisira. Ichokwadi. Ndatenda hangu. Maita basa mukoma Robert Tafumane. For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumane.